Video randakakubatirai nhasi randakanda paWhatsApp channel yedu hariiti kuti tiriuyise pano paYouTube nekuda kwezvariri. Munhu ari kuzvamburwa, ari kurohwa asina kupfeka. Uchinyatsoona kuti munhu ari apa uyu zvaari asina kupfeka. Right. Regai timhoresane senguva dzose. Makadini kuhama dzangu? Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda. Ndine nyaya yandauya nayo panapa yandoda kuti tibatsirane imimi neni. Right. Ndisati ndatoenda kure kure nenyaya yacho, kune vasina kumbobvira vati follow pa WhatsApp channel yedu, kurumidzai kufollowa nokuti munorasikirwa nemamwe maupdates asingaiti kuuyisa pano pa YouTube. Kutaura kuno tine video ratakanda pa WhatsApp channel yedu, vakafollowa kare vatoriona. Vasina, chiendai mu comment section mwe video rino nemu description mwe video rino munowana link rinokuendesai ku WhatsApp channel yedu, mosvika mondoti follow kuita kuti musazorasikirwa nezviro zvakati. Well, ngatichidzokai kunyaya yedu. Pane video randaona iroro harisi kuita kutarisa paine vanyarikani, rinotoda kuzvionera uri wega, kana kuti munoona muri baba namai nhai, kana kuti varume vese, kana kuti vakadzi vese nekuti rinonyadzisa kuona pane vanyarikani. Video iri rakamira sekudai. Pane mwanasikana anga achizvamburwa, achizvindikitwa kurohwa pavidhio iroro, achiratidza kuti hembe dzake dzabvarurwa haasisina kupfeka, atongova munhu chaiye iye. Kana tichitaura kuti munhu chaiye iye, ndofunga Shona Mainzwa. So anga achizvindikitwa kurohwa nemadzimai, but mukurohwa kwaitwa pataurika soko rekuti siya chihure, enda undororwa. So isu tazongobatanidza mukutaura kwese uku, toda kuti tibatsirane nekuti tichataura nzvimbo yakanyorwa ipopo kwazviri kuitikira. Right. Isu tazongobatanidza kuti ndinofunga kuti zvichida mwanasikana uyu ahura nemurume womunhu, kana kuti anotozikanwa tsika yekuhura nevarume vava, tiri kufungidzira. Hama dzangu, tisatanga taisa chidhindo. Ukaona video racho ndofunga pfungwa dzako dzinogona kungoendawo ikoko. Saka tiri vanhu, tikaona chinhu tikanzwa tinogona kufungawo. Ndosaka tiri kuti tinoda kufambira nyaya yacho kuti tisvike pakunzwisisa kuti chii chakatora nzvimbo chaita kuti kodzero dzake dzibve dzatyorwa kusvika palevel rekuti munhu anorohwa akananikwa, kamera iripo, asina kupfeka. Handitika? So ini ndazongoedita ndikaisa nhamba dzangu, but panga pakataurwa nyaya yekunzi zvinhu izvi zvakaitika musi wa20 February kunonzi kuMorris Business Center UMP. Ndo manyorerwe azvakaitwa. Kune vanozivawo nzvimbo iyi, tibatsirewo kuti ndekupi. Kune vagari veikoko, kana muriko makatarira chirongwa chino, tibateiwo panhamba dzedu dzeUtindi TV dziri padenga idzo. Motifonera ipapo, kana kuisa text message, kana kutiisira message ku WhatsApp, so that tinobatsirana pamwe chete nekunzwisisa kuti tizive kuti chii chawira mwanasikana uyu. Regai timbotarira nyaya yakafanana yandiri kufunga kuti ndiyo iri kuroverwa mwanasikana uyu, zvichida pamwe ndiyo. So pane chinhu chandiri kuona sekuti mutemo uri silent, but waisafanirwa kuva silent. Chinhu chinonzi marriage, chinhu chisiri kubatwa zvakazara nemutemo wemunyika yedu yeZimbabwe, zvichida nedzimwe nyika zvakare dzakatipoteredza. You know, vanhu vakaroorana, murume akatsvaga mudzimai wake, mudzimai akatsvaga murume wake, vakatsvagana vakaroorana. Chandinoziva inini, kunyangwe mazuva ano vanhu vari kuti haupindi nemwoyo, usapinda nemwoyo, but chandinoziva ndechekuti chinhu chinonzi love, chinhu chinonzi marriage, chinotopindwa nemwoyo. Zvekuti ukabata mudzimai wangu wabata mwoyo wangu, ukabata murume wangu wabata mwoyo wangu. Handitika? Ende kana even Bible rinobva rataura kuti avazichari vaviri asi kuti vava nyama imwe chete, meaning to say kuti kana nyama iri imwe chete, ndikagumburwa chigunwe ichi, muromo unoyuwira kuti
nehope hadziuyi usiku ndakagumbo riri mudenga ndichirwadzirwa kuchigunwa uko, brain dzovhiringika, handi murikuzoona, nekuda kwekuti inyama imwe chete yadhisturbwa. Ndo zvakaita vaviri pavanenge vasangana. That's why muchiona kuti kune marinda nemarinda nemarinda nemarinda, vanhu vakafa nekuda kwechinhu chinonzi wanano. Yashaisha kubatwa, yabatwa nemubatirwo usiri iwo chaiwo. Regai ndidzoke panyaya yangu. Nhasi uno vanhu vari kuchata, handiti vachata, mushure mekuchata vari kuhura. Vari kuhura nemumwe munhu ari kuuya kopinda pavaviri vakanzi vaviri vachava nyama imwe chete. Then mutemo unonyarara pakadaro. Mutemo unozouona panyaya yekudhivhosa kwavo, sharing of property, maintenance yevana, so. Mutemo hausi kuprotecta baimba yevanhu tu ava. Kunyangwe bepa rinonzi muchato riripo harisi kukwanisa kuprotecta imba yevanhu tu. Vanhu vari ngohura vaine michato yavo. Saka I don't know, zvinenge zvisina musoro here, asi maonero andiri kufunga nekuita ndeyekuti dai zvaibvira vanhu kana vadanana varorana vava tu, mutemo ngauchiramba manje kuti mumwe abude. It depends nekuti wachata muchato upi. Kana wachata muchato unokutendera kuroora vakadzi 4 or 5, it's fine. But kana wachata muchato unokutendera kuti unongonzi wevaviri uya watinoziva unonyanya kuchatwa nevanhu vakawanda, nesu ndo watakachatawo. Kana wachata muchato, ine ndinofunga kuti mutemo chaiwo ngauti ahura ngawane murango unoenderana nemutemo, so that mukadzi akabata murume wake aine pfambi, kana kuti murume akabata mukadzi wake aine chikomba, haatemani nematemo, havarovani, havaurayani, havazoiti zvatiri kuona pavhidhiyo iyi. Vanoenda kudzoka kumutemo kuti ndamubata red handed iyi. Handiti muri kuzviona. So asvike ikokoko, mutemo unonga wakatogara wakagumbuka kudhara, wotoudzwa uzi nyaya yakatongwa kare, unofana kuripa kuwana fine so, kana kuti unofana kugara mujeri mwedzi yakati, kana kuti makore yakati, kana kuti unochajwa kusvika palevel rakati. It depends nekuti zvaitika muitikiro upi. But now chiri kunetsa nyaya dzakaita sedzidzi dziri kungowanika kuma traditional court kwemadzimambo chete, kwana Chief Mutasa, kwana Chief Bushu, kwana Chief Zimunya, kwana Chief Marange, headman chakuti Sabhuku Ningi. Ukaenda ku Magistrate Court hauoni mutemo unotonga munhu ahura iye akarorwa kana kuti akaroora. So zvakonzera kuti munhu tiwane pesendi yevamwe vanhu vanosvika pakuti taakuchitora mutemo yatoisa mumaoko edu, nekuti handina kwandinogona kuenda nayo nyaya iyi, asi ndahurirwa, saka kupedza nyaya yacho ndakutema munhu, ndapedza ndozvipfudza. Saka mukaona vanhu vakawanda vari kufa nekuda kwenyaya dzechihure, dzekuti ahurirwa auraya munhu naiye azviuraya, kana kuti ahurirwa azviuraya, kana kuti azongoita BP arwara, it's because of mutemo wedu uri silent panhau yechinhu chinonzi marriage. Panofanira kuitwa revisit, vana vababa vangu, tisu vanhu ipapo kutaura chokwadi ngapaongororwe. Ndataura inini Elder Kanjanda, ende chiri chikumbiro kune vanogadzira mutemo nevakanditeerera. Dai zvaibvira tangadai tisina maproblems akafanana neari pavhidhiyo randiri kukuonesai, zvekuti musikana uyu dai aine murango wake, handiti waanotoziva kuti ndikahura nemurume womunhu ndikangobatwa ndiri kundovharirwa. Izvozvo zvikaitika, izvozvo nyika yedu inova nepeace, zvinounza kugadzikana munyika, zvinounza rugare. So kutaurawo hangu kwandiri kuita nekuda kwezvandaona pavhidhiyo randaona nhasi, iro randiri kutaura riri paWhatsApp channel yedu. Kune vaendako nevachaendako muchazvionera pamunhu sefo. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Ndinotenda nevose vachatibatsira nekutipa madirections ekunonzi kuMorris Business Center UMP. God bless you. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu, chiroti kana washuwa nyaya dzakakora zvinhu zvikobvu zvese unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin
not. Wagomana uyaimuone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yaba kanjanda uyaikani muone eutaka njanda waita mukurumbira Utindi TV hamakan komana Meta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai